minutes. Such game. Page it out. What's some good tower jawro? Oh, all right. No, I'll give you a chance to tower and I'll pin up a life. You know, if first service ya true quita kunoku, then can attend this body ku kunichaunga huko. To pit. Yes. Yeah. Maskata Kanaka. This is Moreboys Munetsi. Tadzoka Sakari pa Tiri pa live. Tine funeral ya maedu yakashaika. Vanonzi mukoma Mike. As you are seeing tripa pala, and I hope murikundinzwa. Okay, this is the live coverage tripa funeral. Yeah, the late mukoma Mike vakashaika musi Saturday kuno ku Johannesburg. It's one of those sad funerals dzekuti notadza kunzwisisa kuti chii chakaitika. Saka I have the family now vari panapa. At the moment tiri pala. We are just preparing to take the body for the service. Saka ndio family andiri kuona irapa. I'm just going to ask if you guys just to come and say something. I understand vazhinji vanhu munotanga kunzwa tsitsi pakanzwa kuti munhu ashaika. Pane zuva. Let me come to the fire. Yeah, panoshaika munhu kazhinji munenge muda kuziva kuti what happened to the person munhu akarwara chii chakaitika kwaari. The sad moment is that the deceased akawanikwa ari mumba akacommita suicide. The family is really broken. Akashaika musi Saturday, of which Saturday yachona Friday manheru akatofonerwa nefamily akatoti good night murara zvakanaka as usual, but unfortunately kuti manheru that's what happened to him. Murume akura atosiya vana about it, asiya mudzimai asiya nevana. The family is broken, to be honest, as you are all aware kuti tichiri kubva mu COVID. Saka vanhu vazhinji vavana mari, but vakazondi approachawo vakati vamunetsi tine dambudziko ratinaro tokumbura kuti mutibatsirewo kuti body iende kuZimbabwe. So we are going to repatriate the deceased today from Johannesburg to Masvingo. I don't want to lie to you. Munhu anenge ashaika arwara, vanhu vanonzwisisa. Munhu anongocommita suicide, the family has got many questions dzavasiri kunzwisisa kuti chii chakaitika. It said he left 3 children and the children are in Zimbabwe. It's going to be very sad for everyone. Munhu akabva kuZimbabwe auya South Africa kuti atsvage basa achengete mhuri yake, then akudzokera now chava chituna. The family is broken. I've tried to speak to the sister, I've tried to speak to the brothers and so on. They've got many questions, to be honest, about this. So I'm just covering this so that kune vamwe vanozivawo munhu uyu, mashamwari ake, vamwe vatadza kuuya kuzoita board viewing and the service. So we're going to do the first part here. We are going to do the first part. We're taking the body. I'm at the parlor now. We're going to take the body to Johannesburg. Takanganwa Starako.
You are going to see the whole service ichange ichiitika. I believe the place is very full. Munanga chigara nevanhu zvakanaka, very good relationship with people. Even the community of Zimbabweans in Johannesburg, in the area, they are broken. So yeah, that is the first part. Maybe one or a few family members, they are going to say something, and then we are going to have a full coverage yefuneral yachona. Muchaionawo panenge pane masawira achitaura speech nezvakangosiyana siyana. As I always mention to people, kuti the industry that I am now at the moment is not really driven by money, but the heart to help our fellow brothers, Zimbabweans. It's said, I always tell you, kuti pese patinenda kuma government palace da kutora ma bodies, there are so many bodies Zimbabweans. Mamwatu ane more than a year, the families cannot raise money. So I just want to thank everyone who supported the family. Kuti raise mari. They've come to us nemari wakanga vainayo very little, but as a company we made a decision kuti any family member who is going to approach us, who is going to need any service, we are not going to turn down. We are going to do our service. And those who have been asking kuti munhu yakafa sei akacommit suicide, akazuraya, akazongone kwarumba akarara, so many questions within the family. So for this first service, I'm just going to ask maybe a few people, maybe one or a family member. Duna, ungade kutaura wewe. Ausiri wangu risawire. Au tunozotaura takumberi. Anyone? Wewe mtaure nyumbani tatu. This is the sister for the deceased. I'll give you the opportunity. Muzukuru. Just say something, Muzukuru, but you have phone. Ini ndiri muzukuru waMike Mudziwanomga. Mafira aita sekuru angu andirwadza. Sekuru angu waita kuzvisungirira. Asi vanofanira kuva nemushonga wavanga vangu. Kuti tizive kuti sekuru vangu vanga vatsamwe kusvika pakuzvisungirira. Nanditovati tombozive kuti chii chakadoitikawo. Ivo naMwari wavo ndovanoziva zvavakazviitira. Chandinongoti kuna sekuru vangu, ndokumbira kuti famba zvakanaka mukati menzira, ngavasunungure mwoyo wavo. Wokuti tiri kuzoona sekuru vangu makagumbuka asingaiti. Tiri kukumbira sunungurai mwoyo wenyu, nzira yenyu ivhurike. Tifambe tiende kumusha tinokuzorodzai sekuru vangu. Ndo nzira yenyu yamakadecide, asi machirwadzisa sekuru. Tifambai zvakanaka mukati menzira, muzorore muri gare. Tatenda hangu. Okay. As I just mentioned, kuti she is the sister for Musukuru, what's sekuru wake. The family is broken, to be honest. They've got many questions, and the questions that they have avana mindoro. They cannot get the real answers. Kuti sekuru akapa kutaura nevanhu zvakanaka a day before vasati vacommit suicide. Then the next thing, disaster. But brothers and sisters, my message to you is that ngatibatsiranei, ngatinamatiranei. I always tell varume that sometimes it is very difficult to help men. Because kazhinji varume atitaure machallenges atinenge tinawo muupenyu. Vakadzi munogona kutaura wakaita problem na someone udza sisi ndine dambudziko kumba nemurume na tete na mbuya. Askana katiri varume kazhinji kachona, I think there should be an awareness to help varume so that kana tine ma problems atinawo we are able to share vamwe varume tinde zvatiri kusangana nazo. That's what I'm simply saying. So this is the first service, and we are going to do another coverage. Takumba vanhu vachipa ma speech and etc nevakangosiyana siyana. Pachandongo kukumbirawo vanhu ndezvekuti semaZimbabweans ari mudiaspora kwamuri, you might be in South Africa, you might be in UK, you might be in Botswana, Zambia, ngatibatanei. I will tell you kuti munhu yashaika, family has contributed, but the Zimbabwean community has also assisted nemari yavakanga vainayo. Ndiyo nyaya yatinayo for now. We're going to have another service. I think within the next 45 minutes, we're going to have a live coverage by Nwachita service. You're going to see this main ID one Wakawanda. You are going to see, I know the place is full now. Everyone is waiting for the body to come.
I also urge maZimbabweans vari kwamuri kuti ngatibatsiranei, ngatisapotanei munhamo nematambudziko. So thank you very much. This is the first part of the service for today. We're gonna go now kwatiri kuenda kunonzi kuchi Ellis Park. Yes, from here we're taking the body to Ellis Park. Ndokune majisawira mamwe acho na maneighbor. It's not my first time kuendesa body ikoko. Vanhu ipapo vakabatana, vanodanana zvisingaite, vanogara sefamily. Saka you see that place ina vanhu vakasiyana siyana, vanani, you see it. We're going to have a live coverage. But thank you very much.